Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Nyaya iya yazokora moto yapindirwa namadzibaba veshanduko vari kudedzera kuti tapinda tiripo pamastreets, huyai Idi anofanirwa kubuda achida asingadi, tinotomubisa nhasi zvejende. Handizivi guys unoti kudii nazvo, asi toda kuti muteerere munzwe madzibaba veshanduko vachizvitaurira pachavo ava. Hapana, hakuna zokuchikisana hakuna zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro man. Ngoda zvedunguru nyararo. Thank you my comrades, rega timbounganidza vanaika. Iro ningira timbounganidza vanaika. Madzibaba veshanduko vasvika naye. Ira mwoyo wamunenge gokude nezita. I'm sure mazvinzwira mega madzibaba veshanduko vari kudedzera kuti tisu tavepo, isusu Geza Revolution, tiri kushandisana naGeza nenyoka yemabhuni. Munongoziva mega guys, madzibaba veshanduko ndeve vakatanga vari veMDC vakabva vakaenda kutriple C. Ava tinongoti vanomira naChamisa is a loyal person. Nyange kumamisha uko vanotombonyimwa mbeu vachinzi havasapoti musangato weZANU-PF. Munongoziva mega kana kuri uri kumamisha usingasapoti ZANU-PF unotambura, unofa nenzara. Ndozvinoitika kumadzibaba veshanduko, asi havana basa. Saka izvezvi vari kudedzera kuti ndatovepo, ndava mumastreets guys, huyai tibise Idi achida asingadi. Vakamborohwa kutanga vachafa ivava is a loyal person yaChamisa. Ivava kunoenda Chamisa vanoenda ivava madzibaba veshanduko. Saka ndo vakudedzera kuti tavepo, tave mumastreets, tave muground, tangomirira Geza Revolution. Vamwe vachona kuti vauye nenyoka yemabhuni. Munongoziva mega nhasi ndo zviri kunzi chakabvondoka chakachaya, asi so far hatisati taona zvati zvakati wandei. Even munana Bulawayo muHarare, Zimbabwe yese makangoti zizi, pamwe vacho vaya nhema.